Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Mwana wangu akafuma akagerwa vhudzi rake rese mumusoro. After that akabva afa ramangwana racho. Izvi zvakaitika mushure mekunge ndaenda kunotsvaka mushonga weLucky. Inini ndine ronda pamoyo. Ronda iri raramba kupora. Ronda riri pamoyo pangu nderekuti ndega ndakaurayisa mwana wangu wandaida. Ndainge ndisingafungidziri kuti step iyi yandainge ndatora ndipo paichazondisvitsa pano. Ndiri mukadzi ane makore 27 uye ndine dambudziko rebad luck. Mukoma ndine jambwa rimwe riya riri serious zvekuti ndinogona kungopomerwa mhaka dzisiri dzangu. Kunyangwe kumusha kwandainge ndakarorwa ndakangorambwa apa ndainge ndisina kana mhosva yandainge ndambopara. Chakazoitika kuti ndinge ndichisvika pakuzotorawo mushonga weLucky ndeizvi. Pacho pandakati ndarambwa nemurume, it was last year, apa mwana wangu ainge aine 3 months. Ndakasara ndisina kana pekubata uye murume wangu haana kana kuzomboda kuita take care of me nemwana. Ndaiita ndega kuona kuti mwana aita sipo, aitawo manepis here. Mukomanashi ndakazowana basa remushop, so ndakabva ndatanga kushanda. But pandakatanga kungoshanda ndaingopomerwa, hakuna kana kupera chero mwedzi ndainge ndava kutopomerwa. Ndaizama kuti ndinge ndichishanda nesimba, but ndini ndaizopedzisira kupiwa mari kupera kwemwedzi. Dzimwe nguva ndaita zvekupiwa mari dzangu hafu. Ende mari iyoyo yainge isisina kana chayainge yava kundikwanira, but ndini ndainge ndichishandisisa nesimba. Pabasa pakazonzi pabiwa. Inini ndainge ndiri paoff musi iwowo, asi ndakatoona mapurisa achiuya kuzonditora zvichinzi ndini ndainge ndaita inside deal nevainge vaba. Takazoti tava kusvika, then umwe mupurisa wechikadzi ndokubva angonditarisa akati, uyu haana kana nyaya uyu, mudzoserei kumba. Ndadzokera kumba ndakazongoramba ndongoshanda pashop apa, asi minyama yacho, even macustomers chaiwo ainge ava kundivenga, kungonditsvakira mhosva kuti musikana uyu ari slow pakuseva. Dzimwe nguva utori patiu paya, munhu anongokaruka ava kutokurafura usingatombozivi kuti dambudziko raunenge waita nderei. Dzimwe nguva vanhu vaingofoma line patiu pako, but mamwe matiu asina kana vanhu vova vatanga kupopota kuti iwewe you are very slow. So rimwe zuva musikana umwe wandainge ndichishanda naye akabva ati kwandiri, iwewe shamwari, minyama yako ka I think kuti yakanyanyisa. Wadii wambozvifambirawo ugezwe jambwa iri, nekuti one day zvichakupinza munyatwa. Tarisa uone kuti paya wakambonzi wainge waba, iwewe wainge utori paoff. Akabva anditi ndine vamwe mbuya vandinoziva vanozvigona. Ndakabva ndaenda kuna mbuya vaya ndokubva ndapinzwa mudare ravo. Ndakabva ndanzi ndainge ndakaiswa jambwa naamai guru, mukadzi wemukoma wababa vangu, kuti chose chakanaka chandinenge ndaita chisaonekwa panyama yangu. Asi vakabva vati dambudziko rako rinokwanisa kupera nhasi. Vakabva vaita zvavakaita ndokubva vatanga kundigezesa. Asi chakandinetsa mukomanashi, pacho pavainge vachindigezesa ndainge ndakatoshama. Umu mudhishi ravainge vachindigezesa mainge muine dzvira rainge rakaita dzvuku, ende maiva nemvura yainge yakaita dzvuku, vachiti ndashandisa makwati emuti unonzi mubvamaropa. Zvinhu izvozvo zvakandinetsa kuti kowai ndava kugezeswa nemvura yakaita red nemucheka wered. Ivo vakabva vanditi kuti ndinge ndichipedzisa kudzinga munyama ndava kuda kukupa mushonga weLucky, uyo wavakati ndisasiya pese pandinenge ndiri. Panguva yachowo handina kana kumbofunga kuti ndainge ndichitopiwa mhiko. Ndakati ndapedza kugezwa ndaitwa zvose zvainge zvichidiwa ndokubva ndazoenda kumba kwangu. But ndakati ndarara, fume kuseni kwacho ndakabva ndaona kuti mwana wangu ainge akamuka akagerwa vhudzi rose, zvekuti ndakabva ndapera simba kuti ko angava akaita zvinhu izvi ndiani. Kana pfungwawo yekufamba ndakabva ndaishaya. Ndakabva ndaenda kubasa, pfungwawo dzainge dzichingopishana kuti chingava chiri chii chagera mwana wangu. Ndadzoka mwana aitotamba semazuva ose.
takarara mwana ndokubva angotanga kuridza mhere ndiye zii. Ndakamuka ndichiendawo kune vamwe madzibaba vaigara nepadhuze nepandainge ndichiroja, asi ndikabva ndanzi mwana uyu matomunonokera afa, makabatei kuti chaita kuti munge muchiparadza mweya wemucheche uyu asina mhaka. Mashoko andakaudzwa namadzibaba ivavo handina kuvanzwisisa, nekuti madzibaba ivavo mukutotaura kwavo vainge vachitonanga inini kuti ndimi maparadza mweya wemucheche uyu asina mhaka. But mukoma panguva yacho iyoyo handina kana kumbofungira kuti mushonga welaki ndiwo wainge wakonzeresa. Ndakatoti kuna madzibaba hapana kana chandakambobata ini. Ndakabva ndasimuka ndava kutoronga zvekuti mwana wangu ange achitorwa achienda kumochari. Tapedza kudaro tobva taviga mwana. Ndakadzokera kuya kwandainge ndaenda kunogezeswa ndichivazivisa kuti wai mushure mekunge mandibvisa minyama mwana wangu achibva ashayika. Ivo vakabva vati kwandiri, mushonga wandakakupa unoda kuti pano nepapo unge uchipiwawo something back. Gogo vaya vakabva vatanga kutondiita rafu zvandainge ndava kusatombonzwisisa. Vakabva vanditi, ko iwewe auzivi kuti panoshanda mucheka weredhi zvinenge zvichimirira ropa plus kukugezesa kwandakakuita nemubvama ropa zvinoreva kuti imhiko dzinoda kuti iwewe unge uchizodzizadzisa pano nepapo. Mukoma nehasha ndakabva ndasimuka ndikabva ndatanga kuvapopotera. Vanoshandidzana nagogo ava pavakanzwa kuti mumba mainge mava nenoise, ndakangoona ndatongotorwa ndatoiswa cheni ndokubva ndaiswa mune imwe room ndokubva ndatanga kurohwa. Umwe mwana wagogo ava akabva ati kwandiri, unozoziva here kuti ndiri muCID, kana ndikangokusunga unonyura chete iwewe. Ndakazotobhadhariswa kamwe kamari kandainge ndiinako muhandbag mangu ndokubva vati ibva pano. Ndokubva ndabva pamba paya mukoma nashi. But ndichibuda pagedhi pavo ndakabva ndati, Gogo, kuuya kwandainge ndaita kwamuri ndainge ndiri munhuwo ainge achitozvitamburira. Ndainge ndisina kuuya kuzotsvaga urombwa, asi ndaidawo kuti ndinge ndichionekwawo semunhu. Asi gogo ivavo vakabva vati, ndiko kutotanga kutoremekedzwa kwako, dzidza kuteerera kana wauya kumatare. Mukoma, kutaura chokwadi ndakatopiwa chikwambo, ende ndainge ndisiri kutomboziva kuti apa ndainge ndapiwa chikwambo. Hatina kana kumbogara tataura zvekurombesana mudare imomo. Handizivewo, maybe panewo pazvakandipotsa, but chandinongoziva inini ndakavaudza kuti ndainge ndauya kuzogezwa minyama. Vakabva vati, uri kuda kuti ndinge ndichikugezesa here? Ivo vakati ehe. Ndokubva vatora mucheka iwowo vakanditi, bvisa nhumbi dzako. Vakabva vatanga kundigezesa. Hongu mwana wangu akafa, asi chikwambo ichi handisi kuchida. Mbuya ava vakati havakwanise kuchitora nekuti ivo havana dzinza neni. Vakati zvavanokwanisa kungoita ndezvekuti ivo vanokwanisa kungobvisa chikwambo ichocho panyama yangu vobva vachirasirira pane umwe wedzinza rangu, nekuti ndini ndakavavinga kumatare avo, ende pandakauya ndainge ndichida help kubvawo kwavari. Please ndibatsireiwo ndibvisirwe dambudziko iri randapinda mukoma. Vedare ndo message yandatumidzirwa navanzvadzi vedu. Unenge wati, regai ndimbozamawo kufamba kuti ndinge ndichibviswawo jambwa neminyama. Wobva wanzi ndokupa chibhodhoro chelaki. Laki riya robva razopanduka. Zvakangooma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma nashi, ndinovimba kuti munofara. Ngozi yaamai vedu yapedza musha mushure mekunge amai ava vakafa nekuzvisungirira apa vainge vabatwa chibharo nemukoma wedu. Mukoma tatambura nengozi yaamai vakafa nechigumbu. Zvakaitika ndeizvi, baba vangu vakati vashayika, takabva tasara togara pamusha naamai vedu. Handizivi kuti mukoma vakabva vapindwa nemweya upi kuti vazosvika pakubata amai vedu chibharo. Amai vaigarotaurira sawira wavo kuti mwanakomana wangu ari kundipfimba kusvika mukoma vedu vazogarwa dare. Mukoma ndipo pavakazodzingwa pamusha nevehukama wekwana baba kuti watishora kukumbira mukadzi wedu bonde. Mukoma pavakaona kuti vainge vadzingwa pamusha vakabva vaenda
asi vakaenda kumusha kwana amai vedu. Ikoko vakabva vanonyepa kuti vakavengwa, vachiti handina kana kumbobvira ndakadaro. Vakabva vagara kumusha kwa amai kusvikira vazowana. Vakabva varoora ndokubva vazodanana zvekare nemunin'ina wavadzimai wavo, vakamupa mimba. Pedzezvo vakabva vapfimba zvekare mukadzi wasekuru, vakabva vamupa zvekare mimba. Ndipo pavakazobva ikoko vachiita zvekudzingwa. Hatina kana kuzomboziva kuti ivo mukoma vainge vakazoenda vakanogara kupi. From there mukoma vedu ava ndipo pavakazongobudikira, ende mukoma pavakabudikira ndo nguva yakazobatwawo amai chibharo, ende vakabatwa chibharo namukoma vedu. Inini ndainge ndava kushanda mutauni. Amai vainge vasara vari vega pamba nemukomana wemombe. Zvinonzi musi wabatwa amai vedu chibharo ainge ari masikati, vainge vari vega. Mukoma pavakaona kuti amai vedu vainge vari vega, ndipo pavakabva vataimira amai ndokubva vapindira amai vedu pavainge vari mubedroom mavo, ndokubva vabata amai vedu chibharo. Asi hanzi pavakabata amai chibharo vakabva vasiya vavapa mari vachivati, kana ukandida unongogara uchidya mari yangu, asi kungoti iwewe une dzungu chete. Handizivi kuti sei usingandidi nenhaka yandakasiyirwa iyi nababa. Vakabva vati hanzi vainge vavavimbisa kuti vaizopota vachiuya vachirara pamba navo mubedroom mavo manheru. Amai vangu vanonzi vakabva vaenda musi iwowo vakabva vanoudza sawira wavo kuti ndizvo zvainge zvaitika. Vachibva ikoko amai ndipo pavakasvika vakabva vazvisungirira mubedroom mavo ndokubva vafa. Ndo kufa kwakazoita amai. Takaenda kunhamo kusvika tazoviga amai vedu, mukoma vedu vainge vasipo. Kubva musi uyu wafa amai kusvika nhasi mukoma vedu hatitombozivi kuti varipi. Amai vedu vava kutokwanisa 17 years vashayika, asi nashi zvino mumba mapinda dambudziko. Amai vari kubvira moto pamusha pandiri kugara nevamwe vazukuru. Vana vehanzvadzi dzangu dzakangofawo zvisina tsarukano. Mukuzofamba ndipo patakazoudzwa kuti ngozi yaamai ndiyo iri kuuraya vanhu vose ava vemumba mababa vangu. Takaunganawo semhuri tikabva taita konde kuti tinge tichiripa, asi musi watakada kunoripa mombe dzese dzatainge tatenga kuti tiripe dzakangobatira moto watisina kuziva kwawakange wabva nako dzikabva dzatsva. Zvinhu izvi zvakaitika ari masikati machena. Mukoma nashi takasara takangoshama izvezvi kuti tikwanise kuti tinge tichiunganidza mari yekuti titenge dzimwe mombe 7 dziri kudiwa plus 4 mombe dzekuripa sekuru vaya vekutorerwa mukadzi namukoma. Mari yacho haisi kana kutombobatika nashi. Munongozivawo upenyu hwekumaruzevha hunenge hwakaoma. Kuti tinge tichiunganidza pfuma iyi iri kudiwa handifunge kuti tinokwanisa kuiwana. Izvezvi takagara bhati kungogara tiri kungoona moto paguva raamai, ende unoti kana ukabva paguva raamai unobva wauya pamba wobva wasvika wopisa zvingava zviri zvipfuwo zviri pamba. Mazuva apfuura wakatopisa mbudzi dzose. Mukoma ndatambura, chinorwadza akaita zvinhu izvi hapo. Tava kufira yeumwe, asi zvisinei mukoma nashi ndibatsireiwo. Kana muchikwanisa mundisanganisewo nevangakwanisawo kutigadzirira dambudziko iri, nekuti imba yatasara nayo ingori 1, dzimwe dzese dzakatsva nemoto uri kubva paguva raamai vangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu, asi dambudziko rakaitika pamhuri iyi vanenge vakangoita zvekungozvirongera voga vasina kana kumbokonsulta hama dzaamai ndokubva vangounganidza pfuma vachiti tava kuenda kunoripa amai. Please ngatitaurei pamusoro penyaya iyi mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello mukoma nashi, muri sei zvenyu? Ndinokumbirawo kuti mundipostirewo nyaya yangu kudare renyu, maybe ndingawanawo rubatsiro. Please hide my identity. Inini ndiri mundevele zvangu, but I will try to write muchishona mozokorektawo maspellings. Ndiri mukadzi ane makore 27 ekuberekwa. Ndine mwana wangu 1 ane 8 years. Isusu mufamily vana tiri 7 takakudzwa nastepfather, ndivo vatinototi baba vedu. Saka baba ava takatovawanawo vane vana vavo 3 boys 1 girl. Isusu kuna mama vedu tingori 3 girls. Mumhuri imomo hatisarudzani kana
kana usingazivi unototi tiri vana vemunhu umwe chete. Nyaya yangu yakamira so, ndine murume wangu uyo anova iye baba vemwana. Murume uyu akandiparadzanisa nefamily yangu. Murume uyu haadi kana kuona phone number dzemunhurume pafoni yangu, kana iri hama kana kuti step brothers angu, vana malume kana kuti varume vemasisters angu. Akangoona chete anobva atoti ndiri kudanana navo. Last time ndakasiya foni yangu ndichinogeza, ndokubva anyora SMS kuna bangukuru vanova ivo murume wesister yangu achitaura nezverudo. Bangukuru havana kana kumbopindura, vakabva vafona. Iye akabva adaira, inini ndichipedza. Vakabva vafona vachiti koma inini SMS yamanyora iyi ndiko kuti inini ndikabva ndati handina kusenda SMS. Foni yangu yanga itoriwo pachaja. Ndikabva ndati please send back that message, I want to see it. Vakabva vati ndadelita, yanga ichinyadzisa. Ndakabva ndadropa phone neshungu. Ndikabva ndabvunza murume wangu kuti ko why wanyora message and wanyora message yekuti chi? Akabva apindura kuti ndanga ndichida kuona kuti haudanani navo here. Nyaya iyi haina kana kumbondibata zvakanaka. Ndakabva ndafonera sister yangu. After ndafonera sister yangu, ndakabva ndaudza sisi zvese zvainge zvaitika kuti Sandini ndainge ndanyora that message. Ndakabva ndaudza sisi kuti vange vachicheka foni yemurume wavo. Sisi ndokubva vabata foni yemurume wavo kuti vange vachicheka SMS yacho, but vakabva vati SMS haipo. Murume wangu ndizvo zvaanoita, anoita something kana kuma brothers angu vana malume vangu. Iko zvino zvandava kuita ndezvekuti ndinototaura nehama dzangu dzakawanda kana ndiri kubasa chete, ndobva ndadelita namba dzavo. Apa ndine 9 years ndiri murelationship iyoyo, handina kana kumboroorwa. Apa hakuna kana hama inomuda semukwasha because of that, nenyaya yekuti anondiparadzanisa nefamily yangu. Ko ndodiko hama dzangu, ndibatsireiwo kana ukataura nezvemarriage. Iye haadairi kana kuita sei, chaanongogona anobva angobuda obva aenda kubhawa. Dzimwe nguva ndinomboti ndishinge because of mwana wangu, but ndaneta hangu nelife yandiri kurarama. Sorry henyu mukomanashi, ndazorebesa nyaya yangu, ndinozoipedzisa rimwe zuva. Kana maposta please ndiziviseiwo kuti ndinge ndichitevererawo pama comments section. Ndatenda zvangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu ava. Same message yandakambotumidzirwa noumwe mwanasikana handisati ndawana nguva yekuti ndinge ndichitaipa voice note rake, but akabva ati no matter what mukomanashi, never respond to my chat nekuti ndinozopinda busy. Zvakangoma hazvo kugara uchimbunyikidzwa apa uri mumarriage. Ladies out there, please let us help our dear sisters. Ngativapeiwo guidance. Regaiti vataenda panyedu inotevera. Anzi, hello mukomanashi, please post for me as hidden identity. I am a 26-year-old woman. Last year, patainge tichienda kumba tichibva ku Cape Town. I was sitting next kune vamwe baba nevamwe amai ende vanhu ava vaiva nekamwe kakuvhaira cause mapassports avo aiva nemapermits. So vaingotaura zviya zvinongobohwa zvekuti the whole bus tainge tichingonzi paborder hanzi pari kusungwa wena kana usina permit. Zviya zvekungorwadzisa vamwe. Then when we were at the border, painge pava kuburuka vane mapassport kuti vange vachienda kunodhindisa mapassports avo, tainge tava kuzimside ipapo. Then mukadzi wacho paakati ava kuburuka, I was just behind here. Ndainge ndichida kuendawo kutoilet, akabva adonedza passport yake. Ndakabva ndainonga paya pama steps ekudzika mubhazi. Then ndikabva ndaenda nayo mutoilet. Ndikabva ndazama kuiflasha mutoilet imomo, ikabva yaramba. After that, ndikabva ndaenda kuya kumatracks, ndikabva ndatanga kuibvarura, ndokubva ndadzoka ndichirasa mapages. Amai vaya vakazotanga kuchema mubhazi kusvika vachinosvika kuHarare. Honestly, I don't know why I did this. Ndakatomboita mazuva ndichishaya hope nezvinhu izvi zvandakaita. Aiya, zvakangoma hazvo vedare. Muri kuzvinzwawo here izvo? Hanzi ndakazama kuflasha passport ikabva yaramba. Zvakangoma hazvo vedare. Ndichadzoka zvekare nemamwe ma secrets and confessions.